Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndine secret yangu. Secret yangu iyi inogara ichingondiremera mumwoyo because dzinza rose ndini ndoga ndinongoziva secret iyi and handizivi kuti now that vabereki vedu zvavakashaya secret iyi ndoramba ndakangoichengetedza here kana kuti ndoudzawo vamwe veukama kuti izvi ndo zvakasiya zvaitwa nevabereki vangu, ndo mashura akasiyiwa aitwa nevabereki vangu. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so. Inini nemurume wangu teinge tagara zvedu tiri kuno kuJoni, murume wanguwo iye anoshandawo kabasa kake kakanaka ende murume wangu akangogara aine moyo uya wekuda kusimudzira hama dzangu dzepedo. Saka pane pamwe pandakazombodzokera kumusha, murume akabva ati ndikuda kuti pamunodzoka munge muchizodzoka natsano kuitira kuti vakwanisewo kuwanawo zvimabasa zvekuti vange vachiita. Saka ndakabva ndazodzoka kuno natsano. Takati tadzoka kuno tsano vakabva vakasika vakabva vazowanirwa basa nemurume wangu. Then tsano pavakatanga kushanda patakazodzokera kumusha, this was during the Christmas holidays, vakabva vati sisi inini ndafunga kuti ndinge ndichiroora already vainge vatori nemusikana wavo uyo wavainge vasarudza. Saka pakuzonodzoka ivo vakabva vazongaita maplans avo ndokubva vazodzoka vari vose kuno, asi vakati vati garei ndo patakabva tazonzwa vana muchembere kumusha vachiti vainge vachida kuti muroora ange achidzoka. Saka tsano nemuroora vakabva vazosimuka vachidzokera kumusha. Later on takazotanga kunzwa zvichinzi ivo muchembere namudhara vainge vachida kuti vange vachifamba nemuroora wavo vachiitira kuti ange achizouchekwa sezvo pavainge vakauya kuno tsano nemuroora kuti nhumbu inge ichibata zvainge zvichirakidza kuti zvinhu zvainge zvichinetsa. Saka takazongonzwa zvichinzi ainge akaenda kunouchekwa. Zvino mukoma inini pamusha apa painge pachigara vabereki vangu pavainge vachiri vapenyu vainge vachigara nemuzukuru wavo anova ari iye mwana wangu dangwe rangu. At that time iye ainge atova form 1 paainge achigara nagogo nasekuru vake. Saka ndiye akazotanga kundiudza zvimwe zvezvinhu izvo zvainge zvichiitika. Mushure mekunge andiudza inini ndikabva ndazokonfronta vabereki vangu, iye vakabva vazondiudza zvimwe zvinhu zvekuti nanhasi mukoma ndinongoti Mwari havo ndo vanoziva kuti secret iyi inofanira kuburitswa here or must it remain as a secret. Saka zvakatanga kuitika mukoma ndezvekuti kunze kwekuti vange vachifamba nemuroora, ivo havana kugara vafamba nemuroora, vakamirira kusvika bhodhi vadzoka kuno kuJoni. Bhodhi vakati vadzoka kuno kuJoni, then baba vangu hanzi ndo pavakabva vazotanga kupindira muroora vachiita bonde naye. Mwana wangu uyu iye paakandiudza akangoti umwe musi akati achinobva kunobatsirwa homework neimwe classmate yake ndo paakabva azoona kuti sekuru vainge vachipinda mumba memuroora but vainge vakapfeka kashoti semunhu ainge ava kutorizina. Munongoziva vana vemazuva ano kuti vanotokasika kurizina panyaya idzodzo. Saka iye akabva azoti akatanga kutaimira sekuru, ndo paakabva aona kuti sekuru vainge vachirara mumba memuroora throughout the night. Kana varara muya then mangwana makuseni ndo pavaizokasika kumuka ende kubva pavakatanga kupinda mumba memuroora, iyewo muroora pasina kana mwedzi ndo paakabva azonzi ange achiuya kuno kumurume ende zveshuwa akazoti auya kuno kumurume ndo patakabva taona muroora ava kungopfira sezvo at that time inini ndainge ndisingazivi. Takabva tatofara kuti zvainge zvaita because tainge tatomboita stressed kuti ko hanzvadzi yedu chiko chiri kuitika paari kuti anotora musikana then pamuviri pobva paramba kubata. Saka patakaona muroora ava kungopfira takabva tafara. Then nhumbu iya yakazoti yava kuda kunozvarwa, vabereki vakabva vati aifanira kuti ange achidzoka kumusha kuitira kuti ange achizobatsirwa kumusha ikoko. Saka akabva azoenda kumusha. Mukoma zvinhu izvi zvakaitika kusvika muroora wangu azobatsirwa vana vatatu. Then mwana wangu paakazondiudza that story ndo pandakabva ndazoenda ndikanotaura namama nababa ndikati ko nyaya idzi dzandakanzwa chii chainge chichiitika. Then amai ndo pavakabva vazotanga kundiudza kuti
iye hanzvadzi yangu uyu kubva achiri mudiki mukunofamba naye vainge vakaudzwa kuti zvavainge vakaita ivo amai pavainge vachimuyamwisa, that mistake yainge ichazokonzeresa kuti hanzvadzi yangu izotadza kumitisa. Ndikati ko chiiko chamakaita naye amai? Ivo vakabva vati pane umwe musi pavainge vachizama kuti vange vachisvinira mukaka pachinhu chake, saka vakati vachisvinira mukaka paya pachinhu chake vakabva vazoita mistake ndokubva vazogumanisa munyatso wezamu ravo nechinhu chake, saka vakabva vazoti izvi zvainge zvichizokonzeresa kuti iye ange achizotadza kumitisa. Saka vainge vakambozama kuti vange vachifamba kuita kuti vange vachigadzirisa dambudziko iri, asi vainge vachingoudzwa kuti zvainge zvakatokanganisika, there was no reverse at all, because pane zvavaifanira kuti vange vachizokasika kuita mushure mekunge vaona mistake iyoyo. Saka ivo vakabva vazoti decision yavakazotora yainge iri decision yekuti ivo baba vange vachizomitisa muroora. Mukoma ndakashokeka like I had never been shocked in my life. Muchemberi vachindiudza nyaya iyi, baba vainge varipo. Saka ivo baba vakabva vazoti kuti vange vachizosangana nemuroora pakazotoshanda zvekare mishonga, because vakabva vazoenda vakanobatsirwa ndokubva vazopiwa umwe mishonga iyi. Iye muroora nekusaziva akabva azopiwa mishonga iyoyo navamwene vake mama, vachinzi vaifanira kuti vange vachizogeza nayo mishonga iyoyo, then muroora akabva azogeza nayo mishonga iyoyo. Saka paakazotanga kupfimbwa nababa, iye haana kana kumbokwanisa kuramba sezvo ainge akashandisirwa mishonga namuchembere namama, kuzosvika achiita vana vatatu namudhara vangu. Saka mukoma ndo secret iriko kwedu. Secret iyi inongozivikanwa neni. Vabereki vakaita zvinhu izvi ivo vakashayika. Nayewo muroora mukoma, ndinototi kana ndikamutarisa ndinobva ndatonzwawo ndichimunzwira tsitsi, because ndakaudzwa nevabereki vangu kuti iye hanzvadzi yangu uyu ndiye ane problem mumarriage imomo, ndiye asingakwanise kuzvarisa. Saka I feel so sorry for muroora wangu kuti akazosvitswa pachinzvimbo chekuti akazvariswa navatezvara vake, kuzvara vana vatatu navatezvara vake. But at the end of the day mukoma, ndichingonzwa kuti dai ndangoudza kunyange murume wangu chaiye, handisati ndatombomuudza nyaya iyi, but zvinondishungurudza mukoma. Ndine nguva yekuti kana ndikagara so ndinongotanga kungochema kana ndafunga nezvayo nyaya iyi, ndichingozvifunza kuti asi God, Mwari, why makatendedza kuti zvinhu izvi zvinge zvichizoitika mumhuri medu? Please mukoma Nashi, ndiposterewo nyaya yangu muchindibvunzirawo maadvices kuti ndoita sei, ndoudza veukama here about this secret iyi yakasiya yaitwa nevabereki vangu, kana kuti ndongosiyana nazvo nekuti ivo amai nababa vakangonditi iye hanzvadzi yangu uyu iropa rababa, therefore vana avo vakazozvarwa navowo iropa rababa, saka there is no problem at all. Hanzi ropa ndo rakakosha. Dai kwanga kuri kunzi muroora ainge akabuda kunze akanoitiswa mwana neumwe murume asiri weukama, ndipo paizokwanisika kuitika dambudziko ipapo. Saka please assist me mhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei nesecret iyi yandakachengeta, ndoudza vanhu here kana kuti ndongosiyana nazvo? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi muroora wangu akaita vana vatatu navatezvara vake baba vangu, and I don't know kuti secret iyi ndoramba ndakangoichengetedza here kana kuti ndoudza veukama kuti izvi ndo zvakaitwa nababa. Baba vainge vachirara nemuroora wavo. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please let us try to speak with her in the comment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvinyu mukoma Nashi, inini ndauyawo nenyaya yangu iyo yandikudawo kuti munge muchizosheyawo papage renyu. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudaiso. Kudzinza rekwedu isusu tine vamwe vatete vedu. Vatete vedu ava vanogara kuBorodale, vane imba yavo yakanakisisa.
asi as a family challenge yandikangoti tiri kufesa, we are just facing the same challenge as a family, kubva kwandiri inini nevana vaamai vangu kusvika kuma cousin sisters and my cousin brothers. Tose tinongosangana nema-challenges iwawo ekuti vatete vedu ava kana vakakubatsira nechavanenge vakubatsira nacho, iwewo ukazozama kuti unge uchizotutsira pamusoro pekubatsira ikoko kwavanenge vakuita, zvinhu zvacho mukoma zvose zvinobva zvapinda musango. Like me for an example, vatete vangu ava mushure mekunge vandikumbira zvimwe izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichivaitira, ndakazoti ndavaitira, then vakabva vazondipa mari. This was after I had been planning kuti ndinge ndichizovhurawo shop kuZimu, and ndakati ndisati ndatombotaura navo, ivo vakabva vatoti mwana wehanzvadzi yangu unoziva kwamuri kuJoni ikoko, ndinoona sekunge nguva iri kungopera musina kana chisvinu chamuri kuita, haudi here kuti unge uchizotanga shop? Saka sezvinhu zvandainge ndichingofungawo, ndakabva ndati vatete, zvino mari yacho ndoyowana kupi yekuti ndinge ndichizovhura chishop? Vatete vakabva vazondipa mari. Saka vakati vandipa mari iyoyo, vakabva vazondikumbira ivo vachiti pane umwe mushonga so wavainge vachida. Mushonga wacho iwowo unowanikwa mune zvimwe zvimashops zvemaChina kana kuti mashop emaIndia. Saka vakabva vanditi kana ndikakupa mari yangu ndikuda kuti unge uchizonditengera chakati, nekuti pane kumasowe kwandakaenda kwandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizouya nako kabhodhoro ikako kane mafuta iwawo for munamato wavo. Semunhu ainge apiwawo mari navatete, ndakabva ndaitira vatete vangu izvo zvavainge vachida, but chishopu chiya mukoma chakasvika mukubroka ndisina kana kumbogara ndawana profit. Saka this thing it happens to all of us. Takamboita zvekare nguva yekuti sevana vakazvarwa mudzinza, tose taingwe tichingorota hope dzakafanana, tose tairota tichibatwa chibharo neumwe murume ainge akaita mutema-tema, zvisinei nekuti uri munhurume kana kuti munhukadzi. Murume iyeye aingouya obva akubata chibharo, but hope idzodzo mushure mekunge tatangawo kunamata dzakabva dzazongoita dzichidisappear. Vatete vangu ava kunyangwe pakafa amai vangu ndo vakamira-mira. Vatete vangu munhu anotyiwa mudzinza because ndiye ega ane mari, ende vatete vanotonga. Kana vakakuudza kuti izvi zvawaita izvi handizvifarire, unobva waona kuti dzinza rose rinobva raita against iwewe. But kana tiri tega tinokwanisa kutoonesana, senine vana vaamai vangu tinokwanisa kutoonesana kuti vatete ava vanenge vakaromba chete, but iwewe the moment that you look to the side, then vana vaamai vako kana dzimwe nguva vakavimbiswa zvinhu zvihombe navatete, vanozotowanikwa vava kukunyomba iwewe vachiudza vatete kuti iwewe ndiwe wakati vatete vedu ava vakaromba. Saka mukoma zvakaitika pakafa amai vangu ivo vatete vachimira-mira kudaro, vatete vakati vava kudzokera kuHarare, vakabva vazondikumbira kuti ndinge ndichienda kunonokora ivhu. Vakanditi muzukuru, ndinoda kuti unge uchienda kunondinokorera ivhu paguva rasekuru vako. Saka at that time mukoma I was really desperate. Ndainge ndichangobvawo kumurume. Vatete was offering me some kind of hope. Ndivo vakanditoresa passport. Nekunyengerera passport mukoma ndakabva ndazoenda ndikabva ndanonokora ivhu riya paguva rasekuru, but ivo vakanditi ndinge ndichizonokora ivhu racho kana vanhu vose vapararira, ende vakabva vati ndaisafanira kuti ndinge ndichizozvirakidza kuti ndo zvandainge ndaita. Vakanditi ivhu racho iroro handaifanira kuti ndinge ndichizorichengeta mumusha, asi ndaifanira kungorisiya ririko kunze kwemusha ikoko. Saka ndakati ndaenda kunonokora ivhu riya kumakuva paguva rasekuru, ndokubva ndangosiya ivhu riya ndakangotsvaka chikwenzi, nekuti ivhu iri ndainge ndakarisungirira mune chimwe cheplastic, ndikangotsvaka chikwenzi ndikabva ndasiya ivhu riya. Then vatete vakabva vazouya one night. Pavakauya mukoma vakabva vandipa mari iyo yandakazoshandisa kuti ndinge ndichizotora passport. Vakandipa mari yakawanda on that day. So amai vangu ivo vachifawo, amai vakafa ende vainge vachirwara zvainge zvichityisa, because amai vaingoridza mhere vachiita sekunge vari kurohwa nezvishiri, ende zvavainge vachitaurawo amai zvainge zvisinganzwisisiki. Vakazoti vava kuda kufa vakangoti muroyi wangu andikurira anonzi, then
vakabva vangoti zii, vakangogumira pekuti ndii. Zita rekuti muroi wacho ringe richizobuda rakabva raramba. Havana kukwanisa kuti vange vachizoburitsa zita remuroi wacho. Amai vakati vafa, then vatete vakabva vazouya kumusha. Vakatouya ivo vainge vari pamberi vachitungamirira motikari yeDoves, ende motikari iyoyo yainge ine glass casket. Ndonguva iyaiya yekuti vanhu vainge vachivigwa nemaglass casket ainge achangopinda pamarket. Then parufu rwaamai vangu pakabva paurawa mombe 2. Baba vangu sezvo vainge vari munhu ainge asina kunyatsokuroora, pakazofa amai vangu, then hama dzaamai dzakauya zvadzo ndokubva dzazotanga kuramwa dzichiramwa kudaro. Then vatete ndopavakabva vazofonera ameno munhu wavakafonera, uyo akazouya nerimwe zimotikari mukoma rainge riri rino zihombe. Munhu uya akabva azopa vatete mari, saka mari iyi yakazopiwa baba vangu. Baba vakandiudza kuti yainge iri $3000 because baba vakapirwa mari iyi navatete mumotikari, but munhu wese akazviziva. Then vatete, then ivo baba pavakazonogadzikwa dare nehama dzaamai, baba vakabva vazoburitsa 1.6. imwe yacho baba vakabva vazotenga zvipfuwo vachiti vainge vachida kuti kana ivo vazofa then hanzvadzi yangu inge ichizokwanisawo kuzowana pekutangira. But mombe dzose idzodzo mukoma hapana kana imwe yakambokwanisa kana kubereka. Mombe idzodzo dzakapera kufa pasina kana imwe zvayo yakakwanisa kubereka. Baba vangu vakazongofawo vakasasiya anything, hapana kana chavainge vambori nacho, vainge vachingozvitamburira. Zvino vatete vedu ava mukoma munhu anotyiwa mudzinza. Pose panenge paitika rufu tinototi tinge tichimirira vatete, because kana mumhuri mukatanga kurwariwa mukoma kutambudzika zvekuti mumba mangu ndinosvika pakushaya kana 2 randa chaiyo yekuti ndinge ndichienda kunotenga munyu chaiwo mukoma ndinosvika pakutadza kuutenga. Then ivo vatete zvavanozoita ndezvekuti vanobva vazotora munhu uya anenge achirwara, kana kuri kunzi anenge ari pedo naye, vobva vazotanga kumuendesa kuchipatara kuti ange achirapwa. Asi usually munhu iyeye anenge atorwa navatete haararami, ende munhu iyeye paanofa mukoma anoita sekunge anenge akuvharirai madhoo enyu ose, because kunyange uchishanda mari dzacho kuti dzinge dzichibuda dzinenge dzichinetsa. Munhu anokwanisa kutongobatsira dzinza rose kana paita rufu mumhuri ndivo vatete vedu ivavo. Mukomanashi, nyaya iyi, nyaya inoitika kwedu yakarebesa. Zvinhu zvacho zvinoitika kudzinza rekwedu zvakawandisa, but at the same time wacho anoda kusimudza musoro hapatomborina. Tikada kuti tinge tichisimudza musoro mugroup imomo, unobva watoona kutoti vanhu vanenge vava kutukana. Just like a few days ago vanhu vakabva vazototanga kutotukana about an issue yainge isitomborina kana basa zvachose. Saka ndangouyawo pano mukomanashi, zvimwe kuda ndinokwanisa kupiwawo maadvices kana kupiwawo madirections ekuti kana ndikaenda kwakati zvimwe kuda ndinokwanisa kuzobatsirikana inini nemhuri yangu nekuti tatambudzika. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Nganzi kwedu ndo zvinoitika izvi, tina vatete vedu, tete vedu ava vane mazimari. Asi hii vahanzvadzi, kunyange vatete venyu vainge vakakuvimbisai kuti vachazokupai passport, but pakuzono Nokoreswa Ivhu Paguva rasekuru venyu mobva manzi ivhu racho harifaniri kuti ringe richipinda mumusha. Ipapo I think maifanira kunge makatsika madziro, but hanzi sometimes when you are desperate you end up doing desperate things. Hanzi navahanzvadzi vedu at that time ndainge ndichangobva kumurume stressed ndisina kana hope at all. Then vatete vakabva vauya nehope vakati, mwana wehanzvadzi yangu ndikuda kukutoresa passport ukwanise kuita something neupenyu hwako, asi ndikuda kuti unge uchizondiitira ABCD. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kudzinza rekwenyu kuinewo munhu akaita satete ava, please come to my inbox and share with me your story.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nganzi ndakaudzwa nen'anga kuti ndiri kwanisa kukutsvakira mundi dzinokwanisa kuponda amai vako. Hey, zvakangoma zvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.